vadikaniita muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mike Samba Show umwe matiri kutarisa nyaya yatingati pachirungu gender equality, kuenzana kwemukana pakati pevakadzi nevarume. Tinoziva kuti nyaya iyi ichikurura majasi vazhinji vanenge vachitongotaura zvekuroora, vachitaura zvetsika nemagariro. Tinoremekedza tsika nemagariro nokuti ndiwo upenyu hwedu. Asi kana tati vakadzi nevarume mupfungwa, mukudzidza, mukushanda, mukugara ngavaenzane, hapana zvamboshorwa kapa. Sibongile enda nayo mberi tinzwe ndambobvunza mubvunzo iwowo. Maita zvenyu maichisamba. Ichokwadi, isusu muongororo dzatakaita tichifamba nenyaya dzekodzero dzevanhukadzi, takaona kuti tsika nemagariro edu sevanhu ari kushandiswa pakudzvanyirira kodzero dzevanhukadzi. Unonzwa vanhu vakutaura kuti mukadzi haagone kugadzwa kuita mambo mudunhu, asi dzimweni dzenguva ndiye anenge aine pfungwa dzinotoyambutsa kana kuti dunhu iroro kana kuti umambo ihwohwohwo. Tikatarisa nyangwe panyaya tambokurukura yekuenda kuzvikoro, unoona kuti kazhinji kacho kare vanasikana vaizosimudzirwa kunzi ndo vainge vapinda muchikoro vari vashoma, saka vodzikisirwa mapoints avaipinda nawo. Asi ukatarisa iko zvino anogona kuenzaniswa mumakore, zvaonekwa kuti vanasikana ndo vabudirira mubvunzo dzavo kukunda vanakomana, kana kuti dzimwe nguva votonzi ivo ndo vanotarisirwa kunge vachipinda nemapoints akawanda muchikoro. Saka zvinhu izvozvo hatidi kuti tsika nemagariro edu zviite sezvinodzvanyirira vanhukadzi kana tichigarisana munharaunda. Mashoko akanaka, tinodanana, tinowadzana, tinonzwanana, nekuti tiri mhuri, murume nemukadzi vanoita mhuri yavo, pagobuda vana vasikana, pagobuda vana vakomana. Hapana mwana akazvidzika, hapana mwana akakunda mumwe, asi zviri mumusoro memwana nemwana ndo zvinokunda, ndo makwikwi chete. Kunyange vanotaura kuti madzimai, varume, tinozvigashira. Hakuna mukadzi anomboda kuita murume mufunge, hakunawo murume anomboda kuita mudzimai mufunge. Tese tinogutsikana nezvatiri. Unoiona sei nyaya iri pano yekuenzana kwemikana? Nokuti sinoti kana baba vachigona kuti vafambise bhara, ngavafambise zvavo. Kana mai vachigona kudhiraivha gonyeti, ngavadhiraivhe zvavo. Kana vachigonawo zvimwe zvinhu, tinoona kana kumusha kwana mai vanobopa mombe, vana baba vachiito zvavanokwanisa. Vamwe vana baba vanobika zvakanaka kwazvo. Tinotenda maichisamba. Ndofunga ndototanga nenyaya yekubika yamataura. Tikapinda mumahotera mazhinji atinawo tinotoona kuti vanobika varume. Asi chienda manje kumba, unoona kuti baba vatodi kubata kana mugoti, kana hanyanisi zvayo kuti vaimenya havadi. Wobva washaya kuti zvakuitirwa kunzi kubasa chete here? Asi tiri kutaura isu. Kuvanotye kukumba naye. Ndo zvacho zvinobva zvadzokera kune nhau yatabva kutaura iyo, yekuti tsika nemagariro dzakapa mufananidzo isiri iyo. Nenhau yekuti pane mufananidzo inouya mumusoro. Zvikatonzi nhasi kuri kuya MP wedu, mufananidzo unouya mumusoro wevanhu ndewe munhurume. Zvikanzi kuri kuya mufundisi, munhurume anouya mukati memusoro yevanhu. Zvikanzi chiremba, munhurume. Asi pakataurwa ndobva pamenzaniso yekuti zvonzi pabatwa pfambi, vanotanga kutaura kuti munhukadzi. Pabatwa muroi, vanofunga munhukadzi. Saka ndichida kuzodzokera kune nyaya yedu yatabva kutaura, ndangoti ndikopa yangu mufananidzo inoitika mukati menharaunda. Zvinosuwisa, unoziva chakanetsa kuti zvakashata chete ndo zvinowanzofungwa munhukadzi. Tiri kubvisa vanhu vedu papfungwa idzodzo kuti tifambe muupenyu hutsva, kuti tifambe munyika itsva, nekuti munhu wese munhu wese ane donzo rake. Ndizvozvo chaizvo, nekuti vanakomana vaibva zvasekutaura kwawaita kuya vaibva vatanga kupiwa zita mutupo chii. Asi kunyange mutemo wakazozvitarisa kuti vana kana vachinge vazvarwa mukati memba uchazotsinira nekuti uri gweta, kana nhaka chaiyo haichatarisa kuti mukomana ndeupi, musikana ndeupi. Inotarisa mhuri, inotarisa vana. Enderera mberi tinzwe. Tinotenda. Saka tichienda mberi todzokera kune mubvunzo wamatanga undibvunza kuti saka chinozonyadzisa chii? Inhau yekuti mutorerwo unoita anonzi munhurume chaiye munharaunda anoonekwa ari munhu anenge aine masimba, watingati pachirungu hanzi macho men, anenge aine masimba, ane vandiye anonge ari pamusoro. Nenhau yemasimba iyoyeyi ndo inenge ichibva yaita kuti baba vachiregera kuita zvimwe zvinhu zvekuti haudonhe ziso kana kuita chakanaka. Nenhau yekuti unenge uchiita chinhu chinoita kuti mhuri yako inge ichirarama.
ukabikira mhuri yako hazvimiri ronzi amai ngavatenge varwara kana kuti amai havapo. Ngazviitwe nekuti une rudo. Chiratidzo cherudo ichocho chemurume chaiye anoziva kuti ndinomira nemhuri yangu nyange zvimire sei, nyange nhumbi chaidzo ndinowacha, hazvindichinje kana kundishandura kuti ndive munhurume. Mashoko akanaka esimbiso nekurudziro kunze ikoko kuti vana baba zvanzi mhanyai muchiita kana vanotauro, nokuti kazhinji kamutsika nemagariro izvozvo vanhu kana vohwanda netsika nemagariro nzi baba vari apa vakapiwa mubatashayaka, hamuone vanowacha mbatya, vanoita zvakati. Isusu tiri kuti zviri mupfungwa dzenyu nyatsoitai kudanana kuri pachena. Ngatimbopindai mukati memhuri takatarisa mikana iyoyi yakaenzana. Vanhu vari kutadza kupombonoka, vanhu vari kutadza kudanana kuti ava vanozofungei, vanofungei ndikaita zvakadai ndikadai zvino. Iwo iko kwana kumutemo zviriko here zvekuti mukana ienzane. Ndoziva kuti zvinhu zvatakambobata asi tiri kuzvidzokorora nesimba Sibongile. Maita zvenyu ichokwadi kuti kana takagara munharaunda vanhu unoona kuti kana vakavharirana gonhi remumba mavo vanenge vakasununguka kuratidzana rudo nekuti hapana ari kuvaona. Varume vazhinji unoona kuti kana vari iye nemukadzi wake anogona kubikira mhuri yake nekuti hapana shamwari ichamuseka kuti wakadyiswa. Mukadzi unogona kumuona achiitira murume wake madanha anoda nekuti hapana anenge achizotaura zvisizvo. Saka dambudziko setopiki yatiri kufamba nayo nhasi yekuti gender equality, kana tikada kunatsodzokera kunzwisisa kunyaya yegender, tisu vanhu vagere munharaunda takatara kuti zvinhu zvinofanira kudai, kuti unzi munhurume ita zvakati, kuti unzi munhukadzi ita zvakati. Asi tiri kuda kutenda kunyanya-nyanya hurumende yedu pakauya bumbiro remutemo wakazoya muna 2013 wakaedza kugadzirisa nyaya yekodzero dzevanhukadzi nevanhurume. Mungava mumba vakagarisana vakaroorana, pangava pakurambana, pangava pakugovewa kwezvinhu nyangwe umwe wako afa. Tikada kutarisa mumabasa, kungava mumakambani, muhurumende makasiyana-siyana, hurumende yakaisa matanho ekuti mumakambani ese iwawo ngazvitariswe kuti vanhukadzi vapiwe mikana yakaenzana nevanhurume. Saka tiri kuona kuti sehurumende nemapato akasiyana-siyana vanhu vari kuedza kubatana kuti vazvigadzirise, asi dambudziko riri kuzoitika nderekuti tichine dambudziko rekuti vazhinji vacho vanogadza mitemo iyoyi kana vanozoigadzirisa ndo vanobva vazoita kuti pange pava nenyonga iyoyi yekuda kuti munhukadzi arambe achidzvinyirirwa kana kuti zvoita sevanhurume vaakudzvinyirirwa zvakare. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo. Muri kuona kuti hatinai dambudziko pakuona, pakutarira, asi tinoraramira vamwe vanhu. Hongu zvakakosha kuraramira vamwe vanhu, asi ngazvirege kutibvisa pachirindo, ngazvirege kutibvisa parudo, ngazvirege kutibvisa pakunamata kwakanaka, ngazvirege kuti nokuti vamwe vanenge vachiti kana pakukurukura kwenyaya chaiko, kana vakataudzana kudai kunzi munofanira kuziva kuti muri mukadzi, muri munhu wechikadzi kaimi, kana kuti varume vanopiwa nzvimbo yavo sevarume, vakadzi vanopiwa nzvimbo yavo sevakadzi. Asi kana toenda mupfungwa totarisa, vanoiswa pachikeroka kuti uyu imimi muri baba munogona zvipi. Iye zvino kune vatungamiri vemakambani, vezvikoro, vemisha. Kuna namai watakatomboona vachipfirira dzimba, kuna nababa watakaono vachidzura mumba. Izvo zvakanaka kaizvo. Unozoona sei chakanetsa. Ndinotenda vaisamba nai. Tichitaura nhau iyoyo ndachida kungoti wedzerei pane zvataurwa nabhururo wangu nai. Hanzvadzi yangu yataura zvakakosha kuti zvinoitika zvimaonero anoitwa nenharaunda yatigere. Uyezve zvinhu izvi zvinoshanduka nekufamba kwenguva. Hazvirambe zviri zvazviri. Zvazvainge zvichimboita kare hazvizo zvazvinoramba zvichienda. Uyezve zvinosiyana nenharaunda. Zvatinoita isusu tichiona kunge ndizvo zvakanaka kana kuti ndizvo zvinokodzera kuitwa nemunhurume kana zvinokodzera kuitwa nemunhukadzi. Totoshamisika kudzimwe nzvimbo vanototaura kuti izvozvo hazvitoitwe nemunhurume, dzimwe nzvimbo vanototaura kuti izvozvo hazviitwe nemunhukadzi. Ndoda kupa ipapo muenzaniso kuti zvakafanana nekunyika yekuIndia. KuIndia inini ndichitenga ndatoda munhukadzi ndiye anotonditanga otouya kumba kwedu otondiroora. Unenge wanditi vhundutsei, rega titombonwira mvura, ndingatizopedzisira ndafenda, ngatimbotorai mafemo.